Right, muri Zimbabwe nhasi ndaenda kubatira vhidhiyo remumwe musikana uyo ari based in South Africa akutaura kuti ane nhumbu yahulengende. Ndichikutambirai pano paHot News TV pamuchange muchiwana manews updates ezvinhu zvikuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosiririsa. Kana iri first time yakundokurudzira kuti usubscribe wotena on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates aupisa ndiwe munhu anotanga kumaona. Ngadzoke munhau dzedu zvise. Nyaya yakatotenderera kuzvokuita kuti isvike pana vabereki, unoona. As much as he responded ibaba, he responded shit and did. Inini, I don't want anything. I don't want him. I don't want the relationship neither. And this could chino. So zvinoitika, whatever that is going to happen after is not going to be involved in anything. Ofanga kunoziva izvozvo. What I'm trying to say, even if vanhu vanenge vachimofunga kuti musikana akamitisa after 9 months mwana akazvaka vanenge vachiti mwana ndiwe Hulengende, hafi akamuona, hafi akamubata, never. Unoona, saka atogara akadaro. Handisi kuda chinhu, handisi kuda kuputsa relationship yemunhu. I'm already in a relationship. Ndisapinzwe pazvinhu zvekuti wachiti anoramba. Inini handidana nemunhu. Handisiri relationship. Saka inini pamba pangu handisi, I don't have food, I don't have anything. Ndinopengeriwa. Inini I can access anything. Izvozvo makutotaura kuti munhu wacho haana kuenda kuchikoro. Muni kwandire, inini I'm a university student. I'm busy with my life. I'm busy running after degrees. Mimba kumanaka. Mimba ka. Aizi. Mimba mateona. Mimba kanga iripo zvevisenti yakazvarwa mwanangeni. Dzimwe mimba idzo yanza ndakonfirma hangu. Aiziya. Pamwe ndogona kuda kumhanya, kuda kuweziya kuramba kana kubvuma waiziya but handisati ndaita sei ndanzwisisa waiziya mfana wangu vanhu vese vangozvita vakadhandwa nechigunduru. Uye harapo ndakadhandwa, uye harapo ndaka Umanei, ore toboti ndizvo right. Ati nhumbu ndeyangu ndiyani. Yes, I need tonight, yeah.